tione kushandisa maoko edu sevanhu veself helping takaita zvemagurupu tikaona kuti susu toronga sei kuti tione kutsvaka mari tione kurarama mhuri dzedu vazhinji vakanga vachitambura mari dzevana vezvikoro vachishaya mota tisazaonawo kutoenda kana kumberi nezvikoro ndobva tagara pasi neshdf ndobva taitwa maworkshops neshdf ekunzi nhongai mhodzi dzemaavho chaidzo avho rikangodyiwa chete rinokosha mhodzi yaro tochengeta mhodzi yeavho tochengeta mhodzi yeavho toitora toigreta toya totanga taigadzira zvakanaka toigreta toiyanika toikanga toijura togadzira kofi tichikanga kofi iyoyi iri kuwedzera ropa mumiri mevanhu kuti zvatakazodzidza pairi inodzikisa mabp mavabereki saka kofi iri kushanda iri kudiwa zvakanyanya munharaunda medu tiri kukwanisa kutengesa kofi zvichida kuno kuti kukauyokweyo wangu pia nayo kuenda nayo kumaketi unodzokausina kuda kwokuti vanhu vari kufarira chirongwa ichochi nekuti zvoni hatisi kunotenga zvakasangana neimwe mishonga kana zvakaitwa sei chinhu chatinatsoronga tega tichinyatsogona kuchiita tega tichitengeserana tega vanhu vachimwa tii yacho zvekuti zvinezvi tiri kutofunga kudai shdf yakwanisa kutsvagira mamaketsiwo masupemaketsi vanotitestirawo kuti zvakamira sei kuti tikwanise kuonawo mari iri nani asi ko zvinezvi kuburikidza nekofi iyoyi vana vedu havasi kurovha chikoro vana vedu vakutomawo tii yavo yakanaka yekofi vachienda kuzvikoro tionawo mari yekubhadharisira zvikoro zvevana vevana vachiri vadika togata porici zvakare porici yatinoita nutritious porici porici takaona kuti izvoni chibage chatinorima muminda medu hapana chatinoshandisapo tinoshandisa nzungu chibage binzi zvese zvatinorima zvese togona kuzvitora tozvikanga tapedza kuzvikanga tozvigadzira zvakare kuti iye porici ine utano kumhuri dzedu iporici zvakare iri kubatsira zvokuti vana vedu isu havachadya porici iyaiya yekudhara yekuti vangodya hupfu kana kungotsvaga zvimwe zvinhu asi kuti taakubika gogo porici yati kuti gogo sporici iri kufarirwa nevana saka takazoiti gogo sporici nekuti vana vese vanotoziva kuti porici yekwagogo inonaka inenge ine nzungu mukati inenge ine chibage mukati inenge ine binzi mukati mayo saka iporici ine utano zvekuti nezvi tiri kutoona kuti tudai tatsvagawo zvakare maketi inotibatsira zvizhinji kuti tigone kubudirira mberi neporiji idzodzidzi zvichida tingabude kana kunze kwamakungwa inotengeswawo porici iyoyi nekuti porici iyoyi iri kutiitira zvakanaka kumhuri dzedu hatisina vana vane kwasho pamisha medu kuburikidza nechirongwa cheshdf shdf ndo yakadzidzisa zvese izvi kuti vanhu vagone kuti kunobikwa porici kwete porici yeseraraki dzemachitoro asi kuti taane seraraki yekumusha yatinogona kuita toga kuburikidza neshdf zviri kutibatsira zvizhinji hatinanya kumbowesta mari dzakawanda kuti dai ndawanawo mari yekunotenga zvakadaita sei asi taakuti shungi kudoviririmo zvese zvirimo muporiji yedu iyoyo nokuti nzungu yako yaunorima ndo nzungu yako yauchagaya pamwe chete kwenhofu ihoyu zoko zvokwana kuti hauchambotsvaga kuti dai ndanotenga kuchitoro zvekupa vana vangu vararame saka kubudikidza neshdf mufunge takaitirwa zvakanaka chirongwa cheshdf chatibatsira zvizhinji munharaunda ino yemaseke zvekuti tiri kutodai zvanga zvichibvira mawadzi ese emaseke ese mawadzi havarega kungoita mawadzi mashoma vaakatora aivatitorera mawadzi ese taramba tiita chinhu ichi chakanaka kudai tichibudirira pazvichida tingagona kubudirira pane zvinhu zvati zvakawanda kuburikidza neshdf. Follow us on Twitter @263chat and like our Facebook page 263chat.